Mr. Komodo zabuna futhi buzz yakho yakho. Mabati wakadi. Abata murume. Musodi. Zochika. This guy anonzi iye Philip. So Philip uyu ari kuti iye ari mugang kana kuti syndicate yevanhu vanouraya vanhu and pari zvino vauraya vanhu vanosvika ivo 13. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. So ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya yemukomana uyu anonzi iye Philip. Anobva iye mudunhu reManicaland uyo ari kukonfesa kuti anouraya vanhu and zvekuuraya vanhu izvi akazvidzidza kubva kuna baba vake, ndouraivawo basa ravo. Uye dzimwe hama dzinotoziva kuti ndiro basa raanoita rekuuraya vanhu. Ataurawo zvakare kuti pavanouraya vanhu vanenge vachitumwa nen'anga iyo inenge ichida maparts evanhu vavanenge vauraya, then pakuuraya vanhu apa vanopiwa ivo $600 pamunhu semuripo wekuti vashanda. So ladies and gentlemen, I want you to watch video ra Philip, then muchipedza kuona video iri ndinokumbira kuti muuye mu comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Bye bye, more updates are coming. Mr. Komodo zabuna futhi buzz yakho yakho. Mabati wakadi. Abata murume. Musodi. Zochika. Kuzoti ndaendiriyo kuchurch last week but one. Wakabatwe mukadzi wetosi asizitana wakatofa iko. Ndakasvikeyo ndakanoko kuende. Ndichosvikeyo kuma 11 dzousiku. Uchoti mashingirenyi. Unoona kuhambe nguva ini pakaipa. Imamubvunzei mavanga pamakondo paya. Mavanga ndechiya. Muifamba muri 33. Kumanyirano. Muchikambanga. Alright, so far uneichi unoti ukabate bhinya unobate munhu unouraya. Asi zuro ingari chu here papa. Angari chu akatopaona kwaya angari chu munhu. Ndiyo kuzomba. Bado ndakasangana naye kwaya umweni wana wakahwara. Yakatona kutaura rangu zvesoro rakandanga remene. Saka mama amaronda ngeni. Usiku we. Saka mtumbi mnaweza kupika na macheka mu. Pai. Sasa pale paunoziya ri pakarasa. Vatori kona vanhu vakatoraswa zvemusango so. Mashango. Amwena mashanga amusina amwena atete kuti kutotora. Vanhu vacho. Okay, matora moyo sepi. Amazane dero ni kutotora. asikaoni kuti unoana soro. Asana so. Right. Saka iwo right, ngatiti wabatwa ndi. Unoda ere kuuraiwa sezvakaita munhu. Akutaka dai ntadaidza chichonayo. Atizobhenya chona. Wewe. Wauraya ndi wane zvako iwo. Saka nditi wakauraya mweni, takukuurayawo man. Unoita? Hapana une bangaira ko. Hapana une bangaira. Aujere kuuraya. Bakatagara tatora na bosa tinata ndokuuraya zvaita mweni ani. Saka makauraya vanhu 13. Muchipa musoro kuna Chonai. Saka Chonai utori nayo ndi musoro zvezvi. Utori nemari yacho anotengesa kupi? Anotengesa ipi? Asi kwate sana andikuziyamu. Bati mari to inayo. Right. Umbondierengera vanhu 4 awakauraya. Kuti ningi masita awo. Bule. Wokwani. Uko kwa makirambo. Umweni Na breasting na breastmo. Mukunda wacho. Uko makirambo. Kwa makirambo futhi. Na shai. Wokwani. Ukwa mbya muguni. Nani? Na Brindon mbya muguni. Vanhu vauraya veseyo. Vakatofaniwa. Erenga futhi. Akatotsirwa. Yalosiwa. Vasina musoro. Erenga futhi amweni. Unoziya Na boy. Wokwani. Mbya muguni. Enda futhi. yakafirwa ngana kawandisa. Iwo unombonzani kweyo? Philip office wepi? Uka manesa. Tuka manesa. Saka ino unonga chienda kouraya wotudai. Kwachoko kwate libaya kwani kwachona. Kwata katobvegora. Kabereka ari kuziya ndo basa. Urayira munhu 600.
Saka kungaona kunokuwa kazonzi endai muuraya ungaone. Chimboendai ungaone. Momboenda ungaone. Mombosiya kumwe. Right, kungaona makasvika rini? Ndakasvika zuro. Masvika zuro. Ndakona kuira ini. Ndakasvika kuma 8, ndosvika kuma 1 usiku. Masikati ngaone. Saka mwakakorera ngei kubata kungaona kwa? Takati mana masikati aiti kubata. Mwadabata usiku. Maya makataimire area mwaifungidzira kuti munobata. Ndatomudzira chini ngaone ipo kumashopi kuma ngaone. Ndopo mwaida. Na anga achatopera zvingaone. Pana ndau iyo inondo kuenda aienzi. Yo balo zotambata muri mabhiya. Ndoza kwabata. Straight hapana. But if you don't sort ana madrugs inofana. Yo bana una madrugs zakawatumwa ndani. Bomsecha. Bomsecha. Ana kana. Kama sasa cha munhu urumpurisa sasa cha munhu. Unokuti ndabiri kwemari unoti. Kumiri kwemari anhu akangwana bana. Uzwa zvindiri bwe. Auzoikudi mukoti. Ndabiri we. Uyu mfana uchi. Unokuti ndabiri kwemari yo aunane usompurisa usijini. Hedman au bari kwa mahara. Hedman au yakare. Toito kwamanesa handitika tobata sabhuku kwamanesa kuzwa kuti kune munhu anonzi uye Philipi officer yataura akamborewa ugare papi iyo kwacho kuti kwaida mari sechi ne 5 then todini masita ari kureketa aya toiso uko anisika to confirm because ndakakoma ndikuzwa hapo uchekwe mazamo nesoro chichikare wachitaura futa record yakawandisa iko assurance yaka uri kuti inini chona ndachirapa kare ndimba abuya ndozvari kutaura apa vunzai waipa chonai waifana kuzoenda kupolisi kapani information abo watekwapo ndiano anokwachekwa mumamisi saka tinotoita kuti rimwe muteka vakuite list abo pamatariana dzitsvaka neverification kumbari chakachakachaka mweza mudhara wakabvona zakanyinyi andimuzivi waiza watsikwa nemoto tsikwa nemoto Saka mimi makacheka wao. Ndise kuranga mudhara panapa turi ngati musiwi asina bvunga yakadai Wakaita zvokuchekwa nani? Ndina kungu Iwewe nachonai. Shonai chai. nganga Shonai nganga. shonai nganga Ndio mutuma. Ndio yakakutuma. Kana mchinge macheka munobhadharwa ere? tobhadharwa Munobhadharwa mari 600 pamunhu. pamunhu wako Saka iwe wakabatirwa kupi? nabato pamashopari apo tiripengaona ngochifunga kuda kubatana muno bata vanhu na Boaz wazotiza mana mamhero Boaz ndiye wakatiza manheru achimbaenda nekwamabhakara kwamanesa ndobana munobva kwamanesa saka makatorwa nachonai kuya kuno kubva kwamanesa ndinakaita zvokubva kwamashuda kwachonai kwamanesa kuenda kwachonai kufambira basa iroro here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvakwake wafambira aida kuona atete amudi basa here akati hamudi basa ndivatete ndichonai vatete vanozviziva kuti mamuta basa rekucheka vanhu vatete vako zita ravo ndiyani Catherine nani Muyambo Catherine Muyambo Muyambo aira mpu zita ana zita rimwe nesemeni Catherine ani zisiri Muyambo Catherine Gondani una akadzanga nacho necho so andikuona mukondo wapa ana chaware ona mukondo wa chaware alikutomfunga mara ona akadzako ona kwa chaware sala yo hana yako ngai wani lumu ya chaware sene muyakio Muyambo Gondani saka iwo mkufunga mchona iwe wotaura nyaya yako chona iyo vanhu vese vari atomborambi saka tikaenda kwachona hembe dzako todziona toriyo tikuziya ngeuke dzako kumirira mutape musei ndo vashaka sinai murefu ari mutete ari mutsvuku unogare pari kasvike pajopa utarolodhere kudaily pane mbeyo yeblue
ipo duzi nemutara nemakishini mairi nezveshopu itori mutara Anacho leo naanzia. Ndio nani? ndigizi natendayo najefu Andocheka wanacho. Vanocheka wakadini? anocheka ya Vana vacho? Zvakanaka. Saka uri kubvumirana nazvo ero kuti uzonopenga ere? ini andobvumana zvokuti ndotokwati Haupengi. Haupengi Haupengi. Vanozviziva kuti uri kuita basa. paidocheka atotanga nazvo Baba kwewe. gonda ini mabangi andibereka ini Ndio anamuchekana. atoriyo Ari mamanesa atoripo vanocheka kwamanesa? achacheka akatoramba Ko watakambozwa kwazafondapo wakaurawa ndiana wakamuura. Ndizvo wakakande murodhi. ndiyo wakataura nezviri kwai wakazokwa wakandorwa murodhi kuraise Mauraya. Oho waiziwa azviwatikwa ngoroga. Asa Vakarona gari kwacho chipi? Mamanesa ari ana mabhakari gari mumamanesa. Philips office. Uko kwa manesa. Saka mama izosofa mwakabatanga. Mabata angani. unokuziva kuti zvinobata tatozvarani ndabata bata Papi, mairobata. mashopu ari apa Mashopu ari apo. Mairobata ngoi. Mwamuri angani. ipapo tatitsuna pana boas amwe takasekopi Boaz uri paini. boas wakati zaziri pana Saka muna pana mwakambouraya ere sindikora pa. rapa takaura kuchiareko Ichara. Mwakauraya opa. takaura kuti ekwamadizeni Oh, muri angani. tiri atatu Maitobata mwacheka huru. Saka wakapuwe mari. 600 600 mweshe. Pamunhu. momwe yapo 600. kubukana kuchona Tachona ndiye jimani mukuru chawe. wacho chanira ndo Saka waiti akabata mwabata modi muche muende se. ndo mudai ndo tadi ndabata Bata. chamutoro Woto yako. Matouraya. muti yako Koendese kuti. endisa kwa tengesa Mapatsi. Kamati ungabata macheke chine chini. ndeke musoro ndinokufonera chautoro ouya mutemuka yako Musoro ndo waisha. Maitoro mtumbu weshe wakadaro. aiti Kamati mapatsi. aiti musoro tete Kugura musoro dai. Mtumbi mwarasa. oti rasha mutumbi Saka makarasha mwakauraya angani. takaura 13 Ora ikwe kuchara. ya kuti Saka mari makaisa pa iyo aipo 600 kwa. kumai mari imwe ndavati ndatuma bag kuisa repinda Oh. uri kucheke munhu. Ndizera koro. Une makore makana? 90 19 years. Saka baba anotozviziva ndo basa raunoita baba ndokwakatobvira ndiko itorina na ozema mama mutimutema yako Baba aisouraya. Ndimwenesa kuti kwamanesa kwatoka. Ndakafurupirirwa kai munhu kwamanesa ukuguru. ndi ozema nababa iwo aita matiro Kurumbe. Icheka. ozema mwe chimutika choteche waiti chichiroro achapa ndamukana bajia uyo kudi wadini jo Ezviri kunozvive. murasta unomuziva here Saka imusoku. atoziva Unoenda mumapurisa ndiro. Uri kuona zviri kuitika musaka. Eh. Zviri kuda.